Right. Part 2. Narcissism. Right. Ungada kubvunza kuti ko munhu ari narcissist. First of all, takambotaura kuti munhu ari narcissist munhu akaita sei. Vasina kuona muenda kulive yangu yokutanga mutarisa. Nhasi ndoda kuzama kutsanangura kuti vanhu vakaita sei. Munhu ari narcissist, regai ndite blunt, ndikudze zviri blunt, but chiri chokwadi. Munhu ari narcissist haanyanyi kukuona iwe semunhu, anokuona senge property yake. Ndikupe example, toy, vana vari kucrash. Kumunhu waunodanana naye ka waunofunga kuti anokuda iye asingakude. Munhu ari narcissist haakude, anoda zvaunomuita kuti afile. Listen, kana munhu achiti I love you, munhu ari narcissist achiti I love you, it's not they love you, they love how you make them feel. And it is slowly. Munhu ari narcissist kana achiti I love you, haarevi love you yaunoimuita iwe. Anolova the way you make him feel. Ndokwaari love. So love yake iri maringe nezvaunomuitira iwewe. Iwewe you make them happy. So ndo love. Kana mazotera live muiterere futi slowly. Munhu zvandotaura haakude iwewe, anoda zvaunomuita kuti afile. Like paipo unoti I love you, zvaanofila iye, kuva zvaanofila ndo zvaanoda pauri, not you. Ukati I love you singamushowi izvozvo, iti I love you singamushowi attention yauri kumupa iyo, haakude, haanakidzwe nazvo. They will discard you, they will find another supplier. Right, mubvunzo woti saka kana vakudiscarda vanorasa nhamba dzako here? No. Vanokumisa here? Not really. Munhu ari narcissist ukarambana naye haakumise as such. Zvinoita munhu ari narcissist achibva pauri anowana replacement. Umwe anofidha zvaanga achiwana kwauri. Kana akasazviwana izvozvo, kana zvikasamecha, anopota achidzoka. Ndoyairehwa nebhaibheri kuti mweya wetsvina wakaburitswa mumba unobuda uenda kunyika dzinotonhora uko, pasi penyika kunopisa, pasi kwekunotonhora uko, mweya wetsvina wadzingwa. Kana waenda ikoko mweya wewe unotombonogara uchitenderera kunyika dzinotonhora idzodzo koko. Saka iwo waporeswa naJesu, mweya wayo waenda, but hanzi unozodzoka wodongorera. Haudzoki uchipinda, unodzoka wodongorera. Ona mumba muya matsvairwa, mwoyo wako uyu watsvairwa. Right? Kana wadero mweya wachona, kana wadzokora ukaona kuti mumba muya matsvairwa, zvaunoita manje mweya uyu waSatani haupinde kuti cheya yangu iri meri. No. Hanzi unodzokera unodana imwe mweya. Guys, do you know why uchidero? Unoziva kuti ukadzoka uri woga mweya uyu uchaudzinga futi zvawakambouita. So this time, Jesu anodero, this time mweya uyu unonotsvaka imwe mweya youya yakawanda, yodzoka yozopinda manje yakawanda. That you don't think mweya uri generous. No, mweya uyu uri kuda more. Unoziva first time ndakadefeatwa ndikadzingwa, the second time paunodzoka neimwe mweya yava nenew force, pauchazombodzinga uyu wozodzinga uyu wozodzinga uyu, paunozoda kudzinga iwo. Saka bhaibheri rinoti hanzi the state yaunenge uri
vanhu vazhinji vanozoti vhesi yacho iri kunandika ndichiitsvaka zvangu ndasingadoparidza but right. Matthew 12 verse 43. Matthew 12 verse 43. Kana kuti Luke 11 verse 23. Ganitsvake zvoda ndichiiverenga ndiri paapp yeBible. That Matthew 12 verse 43. Luke 11 verse 23. Gandofarira Luke ndianga ari doctor. So ndifarira vanhu akadzidza uyo Luke 11 verse 23 nditi. Izve Luke 11 verse 23 to 26. You have to forgive me, guys, because in Indrushans Luke 11 verse 23. Luke 11. Yeah. Luke 11 verse 23 to 26. You'll be there. Sorry, guys. Ndasingadi zvokudai, so ndofarira hangu kuverenga Bible panapa. King James version ndiri kuishayiwa panapa. Luke 11 verse 23. Ndozvakaipirawo zvazvo. Ndawana isiri mana. Kune app yandosiverenga nayo Bible handisi kuiona. Sorry, guys. I need to come out of this. All this. Because let us start afresh. Right. Yeah. Sayange ri Matthew ane omanda tokangano. Right, tatati susu. Evil spirit goes right. Guys, ndandataura ndikati munhu ari narcissist haakuoni senge uri munhu. Right. So ndaiona vese. So mweya utsvina uya waenda wabata munhu. Uyo mweya utsvina uya wadzingwa waenda. Hauendi uchingoenda, unoenda umbonotenderera kumhepo. Hapana zvataudzwa zvaunenge uchiita mweya uyo kuti unenge uchitendera uchitsvakei, but unenge uchitenderera. Unozodzoka kwete kuzopinda kuzodongora. Ndo zvinoita anarcissist lover. Munhu ari narcissist zvaanoita
akarambana newe, even akakubloka pepe, don't ever believe kubloka kumunhu ari narcissist. Anenge achiita check on you behind the back, achitenderera kune nyika dzinotonga achitsvaka mamwe mavictims. Anenge atsvaka mamwe mavictims, akamawana utomborivara ari koko, trust me, achadzoka kuzodongorera. Munhu ari narcissist haamuvhe oni semuvhi roona munofunga. Yes, he can forget about you, but not forever. Akafana nemwana ari nematoyi. Mwana anotora toyi isa pashelf kucrash bwe, anotamba netoyi, tamba nefoni, otamba nayo, oneta oisa pashelf, onotamba nedzimwe toyi dzano. The moment inongoya kamwe kamwana akachibata foni iyi, aha, madzokera anoita achimhanya. Ndozoita munhu ari narcissist. A narcissist person ndeoya munhu wokuti anosiyana newe ofunga kuti aenda. Akanzwa kuti kuno mumwe munhu akukuda, anodzoka achimanya, not because anokuda. Ndo pamunoita mistake ipapo. Kune imwe yavanoti gaslighting. Well, gaslighting inotori topic pachayo, inoda kuzoitwa rimwe zuva, inotori topic pachayo. Munhu ari narcissist, kune vabereki vari narcissist. Ndakambokudzai vabereki vako chacho zvavanongofunga ndezvavo chete. How do you know kuti uyu munhu ari narcissist? Zvinhu zvese zvinoitika zvinobenefita iye. Sometimes ndinokanganwa kuti uri munhu anorarama iwowo. Kwenini ini ndazoda dzimwe nguva kuti tichambotengera mama something, ini asati ambotengera. Dzimwe nguva zvinhu zvake zvinongoti ini anogona kuita senge anokurumbidza nema, so gaslighting, anokurumbidza nema, so okubhomba nemanegative 15,000 yakurumbidza ne1. Akafanana munhu anotamba draft anokupa chivharo kuti idya, handiti wodya chivharo. Paunochidya chivharo chiya iwo kudla 5 zvivharo. Ndo zvakaita munhu ari narcissist. Wakaona une munhu akadero, zvaanoda manje munhu ari narcissist chasi zvinomukuvadza kuignore. Ignore the person and move on. Don't turn back. My God, kana uda kurwadzisa murume awakadana naye kana mukadzi wakadana naye ari narcissist, ita zvandiri kukuudza izvozvo. Muignore. Anouya achicheka, umwe ndo yacheka kuti nai kubvunza vana kuti nai vari kurara vese here, mama nadhedhi vari kurara vese. Iyo ndizati wakamusiya mukadzi, you know very well kana akutogara pamba vachigara pamba pamwe vari kurara vese, obvious. Haazvibhilive kuti toyi yake yakutoenda, uri property yake. Ndo ndakakuroora iwewe. Vanofila like uri property yavo iwewe. Vanhu ivo vanofunga kuti iwewe uri property yavo. Havakutiti senge feli senge zvinoita kuti une mafeelings. No, avo ndo kune vabereki vakadero vekuti vakanzwa kuti ndoramboenda kuholiday, vanoda kuti dena wandipa mari iyoyo unoenda nayo kumaholiday mwanangu, ndazodai ndokugadzirira ndokuitira. Judas Iscariot anga akadero. Waka Judas anga asingadi zvinhu zvinobenefita vanhu. Pano munhu akauya so achiisa mafuta, achigeza mafuta, achichema nemisodzi, achigeza makumbo aJesu, akaisa very expensive oil yaidhura zvokuti Judas akati mari tachaitora tonopa vanhu. Ndo zvinoita munhu ari narcissist. Yanga isingaendi kuvarombo mari iya, dei yakangopiwa Judas, trust me, aitoba imwe yacho because takazomona kumberi akaba. Ndo zvinoita munhu ari narcissist. Munhu ari narcissist anouya nezvimwe zvinhu. Chechi chadzidzi vafundisi, madictators, nyika dzine mapresident mamwe ari narcissist. So vanogona kuita senge vanoita care about you, but in the end wakazofunga uri outside, because munhu ari narcissistic anenge anokupinza mukapu, muzikapu rakadai so ovhara nemaoko. But kana akavhara nemaoko light inooneka, unochiona light, kune light uko. Iyo kuti no kuna light usiku. But you ndikuona malights ari kunze kunenge kukaidza. Anokubhilivhisa. Munhu ari narcissist anokubhilivhisa kuti you are bad, you are not good enough.
That's the best way yokuti akumanipulate. Unoza ukaenda kuchechi nokuti you are a sinner, you will never, this is the church for you, this God will never. Kune vanhu vakawanda vari kushandisa mumachechi ava macult. Unoza cult yekuti inokuudza kuti ukangoenda kwachechi yababa nenge yedu ndiyo chechi inoi, this is your church. Munhu ari narcissistic ari kwamapastors ari narcissistic ekuti anokuudza kuti unopedzisira kubhilivha kuti Mwari anongowanikwa momo. Mhuri inokwanisa kuva narcissist chaivo. Mhuri yofunga kuti kwamapira ndokwega kuna Jesu. Unopedzisira kufunga kuti kana usina kutombonamata Jesu waEzekiel Gutika, hakuchina umwe Jesu wachano. Kana usina kunamata Jesu wokwapastor Ningi, Jesu. Unoziva munhu kana uri narcissist unobhilivhisiwa kuti izvo Mwari ari everywhere, izvo Mwari arimo chero mumba mako. Kune vanhu, sorry, I didn't see that comment. Yeah, Easton, how are you? Wakangodana nemunhu ari narcissist, I'm telling you that anokuita gaslight. Unoza anoita kuti vanhu vese vabhilivhe kuti uri bad. Une munhu wauri kudanana naye here ane system yekuti akaenda kuvanhu anongokukriticiza uripo usipo, anenge achingodza kuti mukadzi wandinaye, murume wandinaye anondinetsa, murume hambonditeri, murume hambouya, anouya kumba kwasviba. Sometimes munhu ari narcissist ndo zvaanogona zvokuacta victim. Anoita victim kuvanhu, agoita victim kwauri, ugopedzisira wabhilivha zveshuwa kuti uri you are a bad person. Unobhilivha iwo kuti abusive usiri. Kana ukasangana nemunhu ari very very good paunarcissism, anokubhilivhisa kuti you're a bad person, and kana akubhilivhisa kuti you're a bad person, you will live like a bad person. Unotya kana kuita something, kuzvitengera sutu chako unotya. Anokutambisa mari achida, but when you sit down ukakalkulata, but mari iyi yakabhalansa, iye ndiye ari kutoshandisa more. Zvaanoita munhu ari narcissist, anokuita love bomb pakutanga. Wofunga ndazomuwana manje, ndawana munhu lava chaiyo chaiyo. Then narcissism inopinda paya panotanga kubhilivhisa kuti iwo hausi nice person, unongofunga nezvo. Vanofanira kukakisa, unongofunga nezvako chete, side dzako chete ndoronongoziva, you are not good, you are bad, uri munhu akashata. Kusvika wabhilivha zveshe uri munhu akashata, wotanga manje kuda kuprova otherwise, no, handina kushata in by doing that. Uchimuitira mafavors, achishanda nemacheches ari kwakadero. Wotanga kubvisa zvipo muchechi imomo, uchida kuti uite better. Mwari anongowanikwa muno, musaenda kune mamacheches, musadidididi, don't give your parents. Vamwe vanotokudza don't, you're wasting money when you're sending money back home, you're wasting money. But kuvabereki vakachishandisa, kuvabereki vake anoshandisa, kwake kumba achiyeshandisa. Vanhu vari kuZimbabwe vanodya mari dzedu, iye anoradzive kwaari. Ndozvavanoita gaslight. So ndo vakawanda ivavo. Uri murelationship here yekuti unofila guilt all the time, cheka kuti hausodana nemunhu ari narcissist here. Munhu ari narcissist anotora zvinhu zvako zviri naizvo anotaura about you zviviri, oisa 10,000 zviri wrong, zvinoita overshadow kuti umbofunga kuti zveshuwa I'm worth something, kuti aramba akakupina. Wakamusiya wakazosvika pakuti no, you know what, I'm a bad, I don't deserve you, I'm moving away. Ndo panoona kuti munhu ari kunyeba, because anokuita kuti feel kuti you're bad. Handiti wakamuti zvandiri bad, sereka ndimove on, hangu ndinotsvaka anoda bad yacho. Unoona munhu ari nazo meno zvako unozotambura, ndini ndotori best, ndini ndotori best for you, ndini best for, anoda kuti so munhu ari narcissist anodhiliwa naye sezvizvi. Wakanga wazviona wakashuwa kuti zveshuwa munhu ari, because sometimes unogona kuona narcissism woumwe iwe uri narcissist as well. Nditi but ukaona iwo zvinhu zvako zvingori zvibenefita iwe usingambobenefiti umwe, uchida munhu not because you love them, but unoda munhu here because of how they make you feel. Isha mabatiro anondiita ndo I love you. Why? Pane mabatiro anondiita. That's not love. Hakuna love yekuti unoti I love you because of what you do to me. No. Narcissism. They love you because of what you do to them or what you make them feel. So when a narcissist will love you not because they love you, they will love you because of what you make them feel. Uchivapa attention, I love you, because ukuvapa attention.
the moment you want to pull attention back, kana vachikuda, they should keep on loving you personal attention yauri kuvapa ivo love paunongostopa yavo inostopawo. Shamwari wanga wawira mugango, wanga wawira panarcissist. And listen, havana kujaira kurambwa vanhu vari narcissist. Munhu ari narcissist haana kujaira kurambwa, and they won't accept kurambwa. So they'll go, but they'll come back. They'll disappear for a while. Havadelete nhamba dzako. Vakadelete nhamba vanodarika nekumba kwako vachingoita check semweya wandareva uyo wandachiverenga uri kuna Matthew kuti unoenda nyika dzinotonhora. I had to find it. Can't believe this. Matthew 12 verse 40. Right. Matthew 12 verse 43. When an evil spirit leaves a person, it goes into the desert seeking rest, but finds none. Dandati unyika dzinotonhora no ku desert. Then it says, I will return to the person I came from. So it returns and finds its former house empty, swept, and in order. Then the spirits find 7 other spirits more evil than itself, and they all enter the person and live there, so that the person is worse off than before. That will be the experience of this evil generation. Matthew 12 verse 43 to 45. Yeiri kutaura yega. Munhu ari narcissist akarambana newe anoenda onovhima character yakafanana newe. Remember, anga kakuoppressa for many time, years, months, pamamuchidana ipapo anga kakuoppressa. So anoenda, sometimes anogona kuwana mukadzi straight away, awana mukadzi, but anoda mukadzi waanocontrola zvaanga achikuita, ona hazvisi kunyatsobuda. Oenda mudesert, mari kufamba mudesert, oenda onowana mukadzi, ona hazvisi kumitira, oenda futi onowana mukadzi, and hanzi it goes into the desert seeking rest but finds none. Saka there is no rest for a narcissist person kunzoko. Necharacter yaunayo unarcissism, brother, sister, hakuna relationship yauchanopinda iri comfortable, hazviite. So kana uri munhu anozikana unozviziva kuti uri narcissist, hanzi nebhaibheri, when an evil spirit leaves a person, it goes into a desert seeking rest, finding none. Uri munhu wewo kuti hauchakwanisi kuita relationship, handiti? Nokuti everyone out there is not good enough for you, handiti? Vese vari kusangana navo, even the pretty looking guys, even the handsome guys, even the rich ones, they can't make you happy. Ask yourself, and this is narcissist reigning. I'm seeking rest there, here and there, but you find none. Then the spirit says, I will return to the person I came from. The moment they are not believe, vakadzi vese vandodana navo hakuna anongofaniwa ndaive naye, maboyfriends angu hakuna angofaniwa ainditengera zvinhu handaingoti jump achiti how high. He will come back to find his former house empty, swept, and in order. Verse 45. Then the spirit finds 7 other spirits. Zvino zvanozoita munhu iye kana akadzoka ukaita mistake yekumboramba narcissist person, iwowo ukaenda kudesert wakazoti rekandidzokera nenaye, haangopinde, anouya neimwe mweya 7. This time ukahuka. That's what chiona munhu anodanana nemunarcissist ka akadzokerana nemunarcissist havarambani futi. State yeabuse inoita times 2, 7, and 7 more spirits will come. Abuse yaunenge wakuitirwa nemunhu iye iri times 4, but you can't leave that person anymore. State yaunenge uri inenge worse. This is from Matthew 12 verse 43 to 45. Hanzi, then the spirit finds 7 other spirits more evil than itself,
and they will all enter the person and live in there, so that the person is worse off than before. That would be the experience of this evil generation. So munhu ari narcissist ndozvaari izvozvozvo. Matraits emunhu ari narcissist ndakamboataura paya kuti akamira sei. It's a personality disorder. You know the mental illness, right? Munhu ari narcissist attention yake yese iri paari most of the time. And my relationships ake ese anenge ari troubled. But unonyanya kuona munhu ari narcissist kana asina empathy for others. Munhu ari narcissist haana basa nemwana wako iwe. Anodana newe so une mwana so achiuya achikukupa, anogona kukupa jewelry asina, kana kukupa kana cake asina kumbopa mwana, asina kumbo, anongoona iwewe chete, ende zvinhu zvacho zvaanoita zvinobenefita iye. Anokutengera only kana anokutengera bra only kana achiziva ndiye achaikurura. I see your love here. Munhu anokuda sometimes anokutengera bra, haufungi kuti chakururwa nechikomba bhosa, hauna pfungwa idzodzo. Iye anokwanisa kutengera dress kuti unongoripfeka ndiripo chete. Anenge matraits ekucontrol. Anoda zvinhu zvacho zvingoitirwa, aiwa musadla huku kana ndisipo. Kune vabereki vaidero, musauraya chicken kana ndisipo. Mukadzi anofa nezhara so, baba akaenda kuHarare. Hapadliwi chicken pamba kusvika baba vanodzoka mwedzi unopera. Narcissist. Parents. Masarirei mukabika zvinonaka ndisipo. Vanofila self-important. Vanonga zvinhu zvese munozviziva dei ndisipo inini. Unoziva dei ndisipo. Una mudiwa unodana here anogara achingoti unoziva dei ndisiri niwo usiri pano paurapa. Mune mungwarire. Une munhu anorarama fantasy life yokuti mumind make ane zvaanobhelieva zvaari kupfungwa kuti arorarama zvisiri live. Mune ari narcissist. Anorarama upenyu huri holier than thou, kuti iye ndiye ganohuona. Iye anoona zvinhu zvese zviri perfect kuside kwake. Haazviona ari mutadzi kana zvinhu zvese zvongori perfect. Kana akatoona utadzi hunoya through iwewe. Anogoda kungopraiswa all the time, admiration. Anoda kungogara akapraiswa murelationship. Imbondirumbidza mani. Ndinogona here mudiwa. Ndinonaka here. Varume vanoderawo, vakadzi vanoderawo. Magara angu akanaka here. Ndakachena. Haumbondiudzi ndakachena wani. Iwe wakambomuudzawo here kuti akachena umwe wacho. Ukaona munhu anoshandisa munhu without any feeling of guilt, kukusevenzesa so, munhu ari narcissist anokushandisa so, agofunga kuti it's within your right kukushandisa, his right kukushandisa iwe, anokushandisa kusevenzesa so. Vamwe vakuti hapana pamwe chinzwa kutsitsi vedu yanzurai munhu ashanda madi kumubata asingazvifile. Shamwari, ndiyo character yacho nayo. Ndo character hiyo yekuti munhu anofunga kuti favorable treatment ndeyake. Akati ndoda radio anofanirwa kuiwana. Akati anongona iwe sori useless without him. Kana ukati okay, zvauri kunditirewo zvokuti ndiitirewo, okay, ndokuitirewo nditirewo iyi, hasha dzanokuitira, ukada something in return, ziva kuti udana munhu ari narcissist. Anoda kungoitirwa iye.
woti ini zvandiri kuda chindikwira wako dovi, I know kuti haushandi, but ini zvandiri kukupa mari chindikwirawo kana dovi hako, chiuya undisakurirawo ruvazhe kwangu, unondishandisa. Kuna even vabereki chaivo chaivo, vabereki chaivo vanofila kuti zveshuka everything, kuti ukati mama ndokupai 500 iyo 500, but ndakumboendawo nemari yangu, ndakumboendawo nei 500 kumbonoona Victoria Falls. Vatora 500, mwanangu imwe mari yauri kutambisa iyi, mari yauri kutambisa iyi denowaindipa ndaikugadzira. Nai mama, ndakupa ingona. Kune vanhu vakadero murelationship kuti unomba 1500 kuti ndo yedu nevana zvese nemabhili, achinyatsona kuti ubhadhara mabhili, wosara ne 300 yako yosara nayo yanoda kuikontrola futi. Iwe chenjera munhu ari narcissist iye. Ukaona ari munhu ane behavior yokuti haambozivi kuti behavior yangu inoaffecta vamwe sei, ari narcissist. They don't know kuti but zvandaita izvi zvinenge zvinoaffecta umwe wangu. Haawanzi kuti sorry, kana akati sorry inenge iri inema. Zvavanongounderstanda maneeds avo chete. Munhu ari narcissist anongounderstanda his own needs, zvake zvinongobenefita iye. Vazhinji venyu muna vanhu vakadero mumarelationships ende vakakutsikira izvo nemumachechi. Unomufundisiwo asinganzwisisi kuti iwewo unonidhawo kuti vana vako ende kuchikoro. Sezvamunoziva mwana wangu ari kuenda kuboarding neMonday. Hallelujah, amen. Sezvamunozivawo mwana wangu ari kuenda kuboarding neMonday. But haambofunge mufundisiwo kuti vanhu ivo vane vanavo vavo vari kuenda kuboarding. Saka make sure vana vangu vanotosvika kuboarding netime. Anoita all night prayer. Onanga kumba kwake nemota yake, haambozvibvunza kuti kwava vanofamba neshoka, vari musangano vandaunza, vane dzimba dziri kure, vanomirira transport ya8, vachaendawo kumba sei. Anofona mumba make so achikuudza kuti masvika here mumba. Haana kumbobvunga kuti iye asvika sei, zvinobenefita vana vake. Listen, munhu ari narcissist are very magnetic and charming sometimes, but don't fall for it. Anogona kugadzira image isiriyo to trap you. And achikontinya achingodero sezvozvo pasina kana zvanombokuitira. Iwe unoshinga kuti maneeds angu achazofulfillwa after this. Listen, regai ndikudefina nchiti munarcissist haasi kutsvaka partner. Teeresirai pandiri kutaura. Munhu ari narcissist haatsvaki partner, anoda an obedient admirer. Kana papa ane pen ngaanyorezve. Munhu ari narcissist haatsvaki partner, anoda an obedient admirer. Munhu narcissist anoda munhu anogara achionzi, you're the best, you're great, you're so good. Zvaunodaiwa zvikaunte kumunarcissist. Munhu ari narcissist anoda munhu anogara achingomudza kuti you're beautiful, magaro wako, zvawaita izvi, so beautiful, ende zviri so nice, ende unogona apa wagona, ende wagona kugadzira. They want constant admiration from man. Ukaona uri munhu anoda kungogara akapraiswa, anongoda kungoadmaiwa, ndo definition yako yelove. You love a person anogara achikuadmire chete. Madesires emunhu iyeye nemafeelings emunhu iyeye don't matter. Muna inini zvandinoda pauri ndinodawo izvi, hauteereri.
iwe unongoda constant kuadmaiwa, iwewe uri narcissist. Look for help. Zvino munarcissist anonyeba manje, anomanipulate, anekakudisrespecta kaanako, and anotreata vanhu vese the same way. Next partner ndozvachangoitwa. Anenge akapfeka maglass ari rose colored, so achikuratidza zvaanokuratidza, but zvese zvinofanirwa kubenefita iye. Zvino zvanofanirwa kuita kana uchidhila nemunhu ari narcissist, focus on your own dream, write your vision. Zvandakaita zvezvi, kana utsvaka partner, wanga watsvaka partner kuavoida vanhu vari narcissist, nyora list yezvaunonida papartner 20 30. Kana chisingatike box chimunarcissist, dump, siya. Zvavasingade manje manarcissist kuignore. They hate that. So you need to find yourself, find your own happiness. Munarcissist akakusiya anoda kuti tambure, haadi kukuona uchisara une vamwe vanhu vanokuadmire. Chanoda kuti every time trust me, anocheka maprofile pictures ako wakarara, anoenda kufacebook kwako neghost account. Munarcissist angati ukangotaura nomwe murume seunonzwa kubvunza, ndo vamakudana navo kamazuva ano. Sometimes munarcissist ndo zvanoita. Zvese zvinofanirwa kungobenefita iye. Dzimwe dzenguva uri busy kutsvaka kuti ari narcissist ndiani murelationship, unogona kuzodiscover kuti iwe ndiwe uri une munhu waunoda here zviri equal, zvokuti iwe unombofunga kuti nhasi ndadiwa naLeon. What can I do for Leon to make him happy? How can I show him love also? Kana kuti yako ndeungogamuchira chete, he's very handsome, Leon is very handsome, but you just want to ngogamuchira chete. Hapana kana pamwe paunomboda kumbomufadzawo, zvako ndezvongogamuchira chete. Saka nhasi vanditengere dhila, samangwana unondiigirei, saka uchanditi, hapana kana pamwe paunombofira kumomboitirawo something surprise, kana kutengera mwana wake something, kana iwe unongofunga zvako chete. Listen, ndo zvakaita vanhu ivava. Vanhu ivava vakakuona vanomwe munhu vanodzoka. Ndo type dzinodzoka dzobvunza vana, mama vakutorara here nemurume here? They can't believe kuti toy yavo yaenda. Havakude, vari kuda the way yavava vachikucontrola nayo chete. Vakatowana a replacement chop munhu ane character senge yako anobva macontrolewa, they will forget about you. Musi wavanongo vanotanga kufunga. So ukaona munhu anomboenda achidzoka chita imisi, wanga uri supplier chete, uri supplier. And munhu ari narcissist anoda kuti munhu wese ari around abelieve kuti wakaipa. Dzimwe nguva anogona kusadero, but anoziva kuacta victim. Anoacta so like a victim, zvezvokuti mese munzira dzi mukadzi ainetswa vendiwe murume aishusha mukadzi ainetswa. Paanozoita imwe partner, mungona achingodero achingonetswa kuti it will take some time before munhu azozoti iyi ndoita chainetsa, inda vamwe vese vachingokunetsa. But zvinoita kama manje zvakadai so. Zvese zvauri kuitira vanhu now uchazviitirwawo sometime. Hakuna munhu kana ukaramba munhu nhasi ucharambawo rimwe zuva. Haufe usati wambopiwa opportunity yekurambwa. Unotomboiwana opportunity yekutorambwa, inorambwa murambi utombofilawo marwadziro zvinoita kurambwa nemunhu waunoda. Opportunity yacho inouya, iwanzo kudarika, inotouya chete. So munhu ari narcissist akakuudza kuti ndiwo character yako yauri, rule number 1, don't buy into that character. Haidi kuziva haukendenge don't buy into that. Do the opposite. Nekuti akakuita kuti believe ezvo niwe wadova mupengo, because munhu anopenga uyo munarcissist havone zvinhu sezviri normal. Ane view yake of the people.
ndine hama dzakawanda dzandakazoziva kuti unoziva bamunini vangu vaiva uchivaka imba soudza kuti muri kuvaka matongo. Ndo mabebe motikari inodhuka ndo mota watenga iyi. Iyi ndo kune maneighbors manarcissist. Motikari amatenga hadzilast days. Kwewe yako inolasta ndevi hana. So hazvina limit kuti munhu anova narcissist ndiani, vakawanda. But ari dangerous ndiari murelationship yako iyo because anokutsimbirira agokutsimbirira. Hurumende chaicho ndambotaura ngati even macults mapastors chero any leadership inogona kuva narcissist. Inokutsimbirira so kukutsimbirira pasi so kugara wakatsimbirigwa so mulife kuita upenyu hwejere uri murelationship yako so kusvika wabhiliva kuti zvesho handikwanisi kutaura pavanhu. Unoona munhu agara nemunarcissist for a long time haagoni kana kucontributa pameeting so vamwe vanamuti handisokwa is not akatsimbirigwa nemurume waanogara naye akamubvudza kuti youare useless, don't say things, zvinhu zvese zvinotaura zvina sense, unonyadzisa, usataurisa, unozonyadzisa pavanhu, unondinyadzisa, usadero, zvokuti unopesera wabhiliva zvesho hauna kana point. Mumwe zuva raunomboti ndikaendiita zvinhu ndinoona chikuchira because hausati wambokuchirwa. Munarcissist haawanzi kupa praise to you, anoda praise inoya kwaari. Kana ichipa praise to you akafanira munhu akutamba draft anokupa chivharo kuti udye oti ndari generous baba yavo kana uchitamba navo draft ka vanokupa zvivharo uchidya. Amen. No, pavanodya vanozati vachakubuda bhobho vanokudya 4 iwe uchidya 1 2 3. Ndo zvakaita munarcissist. Akafanira munhu anotamba draft akakupa chivharo uchidya, don't celebrate yet because vanopedza kunochigadzika uchazona opportunity yekudya 5 1 2 bhobho. Ndo zvakaita munarcissist. Angodi kupi praise for nothing. They really praise you, but kana akakupraise 9 times out of 10 zvine mabenefits kumberi anova ndiwo anongouya praise to him. Ukanzwa achiti ende wakachena ukati thank you unomurwadzisa anoda kuti kana newewe ndo zvanoda munarcissist, ndo zvanoda. Ukazvirumbidza akakurumbidza anotozati akurumbidza ru4, ukamurumbidza ka2 unenge uchitomuowa kusvika wazomurumbidza kamwe ka2 kuti muzvibalance ka3 kuti zvizoita 4 hazvibudi. Ndo zvakaita munhu ari narcissist. So ende vamwe vacho vari abusive, violent, and uyu kana zvinhu zvavo zvisingaite kugara ravanoda. Saka kana uboda kumusiya manje unomusiya sei? It's so difficult. Munhu iye anonetsa kusiya, chikwekwe chakasungwa munhu anonetsa nokuti ari charming sometimes kana akaona wakuda kumusiya, and ari charismatic so and anoziva kumbokupa, anoita senge akutomboti gonei, handanda kutomusiya but akazonditengera mota, murume uyu handanda kutomusiya akandipa present, iko zvino zvaanani akutombopota achindirumbidza, andirumbidza pachechi. Iwe uri kudana nemunarcissist iwe anga azvinotisa kuti wapeda kuenda ari kukukipa the moment tatotorambana pa takazoenda counseling tikadzokera 2 weeks later ava worse than before. Mweya waya waenda kurenje ukazodzoka wane imwe mweya, and the more you do like that the more uchitadza kumusiya, the more difficult it is to kumusiya. So dzimwe nguva chaisafety yako inopedzera yatova compromise. Zvino ukavona iwo kuri kuti nguva dzese you always feel guilt and unozviblame every time. I'm not good enough for murume uyu, I'm not good enough for mukadzi, ndoita sei kuti ndive good enough? Every day unongona ndoita sei kuti ndive good enough for this man? Shamwari, check out, is it really you kana kuti munhu uyu munarcissist? Anogara achingoda ngoti unongogara uchifila guilt, you know. Saka anokuita love bomb. Remember, ndo zvakaita kuti uve interested in him in the first place, so he knows how to get you back. So anogona kupa ma-promises, ndichazokutengera uyu, unoda kuzokugadzira uyu, katazopedza,
saka kana uchida kusiya munarcissist, again you need to write down zvinhu pasi, reasons why you are living, reasons why you want to end that relationship, and zvinhu zvaunofunga kuti zvingangokuita kuti udzokera nenaye. Write those things down. So, and worega kuzvidhauta, kuti what if ndiri wrong, what if no. So it's not easy. You need to love yourself first before atanga umurumbidza mboti zvionewo. Kuna mwana unogara kuti ninga wakanaka, ninga wazvazi kuti unogara uchirumbidza partner yako ka zvounotokangana newo wakanaka. Indakatozvipara ndichafe ndakakangana kuti ndiri handsome. Nyangwe ukasandiudza ndiri handsome, I know that I am. Ndikazvitarisa so ndikadai, at my age, kumana mid 40s munhu akanaka so. Ndakanaka zvishuwa. And you have to tell yourself that, otherwise munhu ari narcissist anokuita kuti kunaka kwako kuite senge kusipo so. Akaona wapfeka zvinhu zvakanaka panapa zvaunorumbidzwa panze, unondinyadzisa kurura zvinoite senge zichembera, kurura kutya kuti panze apo unonokarwa unorumbidzwa navamwe babavo vechinigerian, unopfeka senge mbuya so zvidana nemunhu ari narcissist. Zvinhu zvandingachiti yes, you look good in this, zvezvitombori. Zvimwe zvacho zvaunofunga kuti zviri good anogona kuzvikriticize, but zviripo zvimwe zvokuti iwo pachako uri narcissist unofunga kuti zvakanaka but zvisina. Yes, zvinokupa attention but zvinenge zvisina. Iyewo pamwe partner yako iri genuine woyokuudza but iri jina harinyanya kufita kana kuti iri dress harinyanya kufita, imini ndoinoita. But kuona munhu anongoti zvese zvaunoda kupfeka, zvese zvaunoda kutenga hazviite, but iye no, hatimbonotenga jini rangu riyemi, iwe ndichazokutengera kune zvako ndozvakwa zvinowanikwa kune imwe shop yazvinowanikwa. Izvo zviiti izvi. No. Yeah, be careful, narcissist. And ukaona manager kusiya munhu ari narcissist, unomuuraya. It's a blow. Hapana chinhu chinorwadza munarcissist sekusiyiwa nesupplier yake. Vanhu vachida kuona munhu ari narcissist ari low in confidence, muwanikidza achangobva mukusiyiwa nemunhu. Asiya so, kusiyiwa nemunhu kuti handichada. Gara zvako shamari nemabombing ako, hai uri too perfect, uri good zvishwa for me, let me go and find someone wezera rangu. Maiwe. Munhu iye anokuthreatena from charming, anotena kusvika kulove bomba, kutengera mapresents nokudii, kupesera ako kuthreatena. Kupesera ako pamamutual friends ako ese anenge achipinda kusocial media nekuvhura ghost account inotaura they can, sky is the limit, you can go worse than whatever you may think of. Munotopesera sometimes matori police case nemapolice case. So iwe ziva kuti kana waramba nemunhu ari narcissist, yes, it's painful. Kurambana kwese whether waramba nechidzoi kana munhu anga achikuabhiza kunorwadza, it's painful. So you need to grieve. You can grieve, yes. Any relationship chiranga yakabora, any amputation is painful. Whether wabviswa chigunwe, chinhu chisingangorwadzi chete kubviswa kumberi kwenzara kuchekerera, otherwise kaibvisa iyo nzara iyi nekudupika kwayo kunorodzwa mbiri kwese. So ziya kuti even relationship yacho yanga iri wese, yaunga uchigara uchirohwa cheche, kurambana nemunhu angagara achikurova kunotorwadza futi. So even living a very toxic relationship can leave you feeling sad. So unokwanisa feel sad. Wenda ndaramba nerezi rumera rachindabvisa. Yeah, you can feel sad. It's quite normal. So don't be harsh on yourself. Kana wakuda kusiyana nemunhu ari narcissist, don't be harsh. Never ever expect kuti munhu wacho anga ari narcissist akunzwire tsitsi pakuchema kwako kana marambana. And never ever go wakatangira corona. Ndataura kare. You can't seek
help from where you got the problem. You can't go and say, kung'anga yakakupa poison, noti ndokumbira mundipo mushonga wekurapa ndakaroya panapa, ndokumbira mundipe mushonga, woenda kumuroyi ng'anga yakatora mushonga wekukuroya. You can't do that. So if you need any help, the last thing you need to do is to visit or to expect sympathy from the guy from the person who caused you that sympathy, who caused you that grief. So that relationship was one-sided. Don't feel guilt. No, it's not your fault. Not your fault. Fault in the yake. So mazvona mega kuti komana now ye narcissism haina kumira musha. Zvakawandisa. Kune vabereki vakadera wavasiya vabereki but unobva unoita stand your ground. Aiwa, neno ndine vana kana vabereki zvese zvingonzi mwanangu mari hainazopinda isaimwe mama neno ndine mhuri kunoko nezvo zvandoda kuitira iwo but ndine zvinhu kune masisters family members varinasisi vamwe zvati mapastors chaivo kuti akanzwa kuti wawina lottery kana kuti wawana back pay vanoda part of that back pay. Ukasaibvisa kuchecha undobvunza kuti kwevi takanzwa this week hamuna here vachita senge vari kuprofit this week takanzwa kuti makareceiva mari ndiri kuona munhu areceiva mari this week naona munhu areceiva mari ndiri kuratidzwa mari yapinda tax rebate yopani amen but hatisi kuiona muchechi. Pastor ari narcissist akanzwa kuti wabatsira imwe chechi isiri yake, munhu wamwari chaichaiye anofanirwa kungofara kuti zvinhu zvese zviri kushandiswa pashoko raMwari. Ndikanga ndiri muchechi mako ini ndikati mwoyo wangu uri kuti ndiindise 1000 kuchurch of Christ, handifanirwe kukuona iwewe samufundisi uchiita kuzvimba huru kudai nehasha. Ndeti because Mwari wanisha ndikati mweya mutsvene wanditi ndibvise this week ndibvise chegumi. You put where you are planted, you what where you are planted, this is soil seed where it was. Vamwe vacho mweya ikukontrola narcissism iyo yokuda kukontrola zvinhu vachikuvictimize vachikontrola zvimwe zvese. So thank you so much guys zvandinazvo nhasi. Kana pane zvandasiyirira ngosindibata but be very very careful. Dzimwe dzenguva ukaona ukungofila like you're worthless murelationship, hakuna munhu ari worthless murelationship. Ukaona une pamwe paunongofila kuti vedwe upenyu hwako waungoraramira munhu wani, you are very useless. Vanofila inangu ina ndine chandogona unacho. Nyange wakabikira munhu wacho ave achitenda, nyange ukarodza muguveze zvese ngodza kugona una maketeni asi augona kana tsvaramba yes zvimwe zvaanogona but ngaatsvairewo iye achitsvairawo. Andimona zvino kana zvese zvingonzi haugoni zvese zvazvo hapana kana chimwe chaunogona. So vamwe vanhu vanouya kwauri vokuvictimiza vachikuudza uipi hwako. Your character is so bad, you're so bad, you need to change on this. Oh my God, character, Kamari, run. Unogona ngochitambira padhuze nemunhu ari narcissist. But angona kushata kwako. Hapana kana chimwe chakanaka. Mupe chance munhu ari narcissist. Musiye uone ma relationship yake 4 or 5 anoteera. Ndopa unozoziva kuti I dodged the bullet. Siya munhu ari narcissist nezvimapromise zvake izvozvo. Musiye, mupe time, wozomuvhizitira ane zvana zvake 2 or 3 years later ndopa unozoona kuti munhu yanga ari narcissist. Unogara uri in shame uchingofunga kuti vedwe
ndiri mutadzi. Yes, tiri vatadzi, but shamwari, vamwe vanhu vanenge vachipointa utadzi hwako ava vanotori wese manarcissists. Vari there to control you and your life. Hapana chiri nani chavanenge vanacho. Give them time. Wozonati okay, zvamakati tiri bad, makati tiri bad, tikamova on. Tiudzeiwo kwamuri mazano mapa level ripi. Unoshama iwe. Shona munhu achingori pasame level iroro rekutambura. Kozvamusati maroora vanhu. Pamakatisiya makaita senge mamakatowandirwa wani. Chef. Zvamusati mamuvha on naitete. Ko paya pamaita senge makawandirwa, varume vakawanda vanondida inigire. Ndinozviziva vanoratidza nemeso. So, ukaona wane skill rokunyatsoziva how to deal nokuidentify a narcissist. Ukaona love iri one-sided, ungangovorudana nemunarcissist. Ukaona dzimwe nguva anokufonera so munhu ari narcissist, ari kukufuta sara 2 minutes, anokufonera just to check on you, not to check on you. Love yake haisi kuti anokuda, ndeyekuti anoona kuti unani. But I love you, baby. But before you find out, I don't have to murumbidze. Inodzoka futi kwaari. This. So, and haade kusiyiwa. So, identify those factors. What's that? No, something is wrong. You need to identify those factors. What's that? Something is wrong. Ndenge ndodana nemunhu ari narcissist. Haasati amboita kukendenga kuti vanhu vekumba kwenyu vanonida chii. They don't care. Munhu ari narcissist mwana wako chachaye anodorwadziwa kutopa mwana wako mari yako yawashanda. Haatombobvunzi kuti vana wako vabikireiko nhasi. Doesn't care. If any, zvake ndezvo nyaya dzake ndedzekwake chete, nyaya dzake ndedzinobhenefita iye chete nevana vake, nyaya dzake dzinobhenefita iye nevana vake nemhuri yake, vanhu vokwavo. Vekwenyu hana narcissism. Thank you so much, guys. Togumira nhasi. Next time tinouya futi toita chaedza kutisa and Shona vanhu vaziye naurwai. Nekuti shamwari kana vari murelationship ika ichingori constant, haubatsira, indi ndinobatsira, indi ndiri best, indi ndiri ndakaroora munhu asina kudzidza. Gara pasi kuti kana imiwo baba muchiroora munhu asina kudzidza, ndiye makakonawo kufunga, ndiye makatsvakawo professor senge imimi. Iye magaro chete, unongori nemagaro chete, haugona, hauzogona kudi, chiregai ndi munhu ari narcissist hadi nyaya iyo. Zvamadero bhuti, chiregai ndinotsvaka anoenderana neni. Havadi kusiyiwa, baby. Hasha. Narcissism. Bhuti vanenge vari narcissistic. So, ndopatagumira nhasi. So 1 hour yabva tigeje tichitaura zvedu. Mavhesi andangozobata but angoyewo musoro ndichitotanga live. Sorry about that. But manzwa uchinzi mimi mweya wetsvina ukadzingwa unombobuda, woenda kurenje unoshaya pekugara, wozodzoka udongorera, woona mumwoyo maya macheneso, unotora imwe mweya 7 uyo uzogara imomo. Rega kudzosa narcissist mumba mako. Kana waramba munhu ari narcissist, let him go forever. Don't give him a chance to come back into your life. Thank you so much. Bye bye. Nekutka ukamudzosa anodzoka ane mamwe ya hobo. State yanenge ava inenge ava times 7 yaombenge uri, and you don't want that. You won't recover from that.
So I hope ndabata ndikabata isubject inonetsa kunzwisisa. So thank you so much. Bye bye.